mama ni chengeta baba Mulungu ni chengeta ishe Tenda Jehovah nivabereki vedu vari pano uno musha baba wamasimba ose havachakwanisi kuzvitsvagira asi imi Jehovah ndimi muchengeti wavo baba tinongonamata Jehovah kuti zvatavavigira nhasi zvikomborerwe zvikuvasimbisa vawane zuva rokufara nesu tinonamatira mbuya vanovachengeta muvape simba nenjere baba mugovawedzera mazuva muvape rudo rwokuchengeta Vani Jehovah wakanaka wakatendese. Chitenda nevese vatauya navo kuti patinenge tichibata basa iroro Mwari atiitire zvakanaka. Amen. Magusuonera, Kutuanzuguva Takarera, Nas Rakotire. I'm not gonna, my mama get up. Demai to me. You are my sister's almost down enough with it. You are my own girl, one of the chief. I see you a guy to attend, no girl, Babo, Baba, we are now. Titchiga, Tito Pets, I'm going to tell the Tabo Pets, I was going to go. I'm going to go to the house.
pamusoro pe mhuri yangu vadhura vapo vari kuita basa ramwari vari kuchechi kublawani vaita uya tese tine takakomborerwa zvikuru navamugabe vakati impawa tine mabhizinesi edu muno saka tinoti kupera kwega kwegore nekutanga kwegore tinowanzouya kuti tiwadzane nemi tichitandara nemi asi tatakamanikidzika nguva dzese asi tangowana zuva ranhasi tikati regai timhanyi tingovarangarira toziva kuti hapana nokupai isusu kana tikasakupai hapana angakupai hazvirevi kuti tinazvo asi zviri kungotiwo tirikuti ijuti redu kana takaempawa kana mwari akatipa kuti tidzoserewo kune vamwe so tangoti nezvishoma gurosari vekuti vakumetron mumbochovha ndofunga kupfuta uya ne100kgs handiti zvinhu zvese kuti haa zvimwedzi pandozodzoka hakuzowedzera mune mambochovha so ndoda kungoti nditende metron ndaona makachena zvisingaiti kuratidza kugere zvakanaka kana ndichipinda nesuwo toda kuti ticharamutongoramba tichitsigira metron nhasi moziva wiki rino iri nanhasi izuva rokurangarira purezidendi wedu vanokwanisa 91 ini ndazviona zvakakodzera kuti zuva iri ndisamburidarikidza nditi kuvayo nditi vamugabe vakandiimpawa nhasi dei vavakandiimpawa ndiro randodii vandinomira navo so ndauyawo kuti nezvishoma ndikusapotei nditandare nemu muchidya kutenda zvikuru asi zvidiki zvakawanda mafuta vanasekuru vazore mafuta kuti vagoita mabhebhisi vakomana navasikadzi tinoda kukuti tiri kumhanya tiri kuenda kuvana kuchildrens home dati tingombonosiya futi ko tingonoonana nevana mazeva izvozvi ndinokuonewa ini kazhinji ndowanzofanira ndichaimba shamashama kuti ndiani waronga izvi mwari wakanaka ndiani waronga kudai mwari wakanaka mwari vakanaka regai ndichimira ipapa ndanzwa maidhuya vachiti vari kuenda kuna vamwe vakangofananawo nesu ndoda kugadzirisa panzi nevamaidhuve zvishomane hazvizivi zvishomane zvakare tichatobva maidhuve tichairarama kusvika madzoka azvo haisiri nguva yenyu yekutanga magomeza makatipa pamuteapo tiri kumafuka haasati asakara zvamakatipa pamuteapo zvimwe zvacho tiri kudya zvichita zvishoma nezvishoma tinazvo mazouya zvekudhudzira tinokuvongai toda kungokumbirira nyasha norugare kuti zvive nemwe pamwe chete nababa vadhuri kuti pamatambanudza mwari ngavazadzise zvakare vana sekuru havazomborara nenzara kana muri pedyo maivamva vazomboremerwa nokuchengeta vana sekuru nokuti muri pedyo kubatanai tauya kuzobikira vana sekuru nokuona kuti vanodini asi shamwari dzacho ndinazvo dzinoita kuti musha uno urambe uchifamba musiripo musha haufambi tinoda kukutendai maidhuve ndorwanyunga kurambira wakadaro tinoshayiwa izvi rokuti titende sekuru umwe chete ngaasumuke aratidze kutenda vana sumukaizve nhai vedu vevanda kuenda
I'm sorry. Go tender. I'm going to go. So now, you know, you are in the yard. Tanga is in the gym. You don't go die. What do you think that one is in the die? Chino Shabis. Nobody will put them away. You put the woman in a bus of smiling, I will as I did my room. I was put in a room. Tapo and I stores a whole nine. You know that.
But today in that tiwe shama zvima drink zvedu tichidya cake. Mwese achadya piece of cake and iti ndakanga ndichifunga kuti ndi matron mundiregerere ndani ndogara nchuya beginning of the year. But ninya yekubatikana ndandichimhanya mhanya ndabva kuHarare ndasvika exactly 1 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock nanda kutobuda kumba kuti ndione kuti ndabatanidza. Ndatsvaka kuti tiwane kuti vana vanowana zvouviri mukwanise ndofunga auya ne100 kgs dzeupfu tikauya ne50 kgs dzeupfu sugar 50 kgs rice 50 kgs mazuva about 6 cases nezvimwe nemafuta toda kuti vana vapenye vagare vakapenya nditi farm vachakurigirai every week, every teacher try kuti every day vaunze mukaka vanomwa mukaka vamwe vozokurigirai mavegetable neusavi ndikwa it was late vachakunzirai usavi semazuva ese kana ndauya pano ndotumira usavi so metro nepadiki pandawana hazvirevi kuti ndinazvo but ndinongofungawo kuti kumashure kunoku kune vana Christmas nandri supposed kuva ndauya nematoys ematoddlers ini vakuru nichazotumira mabhuku anditi nemakafu chako ndichaita kuti vanhu vari kuofisi musi weMonday Linda take note mamwe remind ane vachakupai list vokupai kuti vanoda nda makafu anda mabhuku ndokutumirai mabhuku nemapepa so Metron I just want to thank you tenda Mwari. And do not seem to have written a matira to bless this occasion. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you, Lord God. Tinokutende Baba nezvipo izvi Jehovah, zvamisa pamberi pedu Baba. Baba tinokutende nenyasha idzi Jehovah. It's not by might nor by power, but it's by the grace of Jesus. Baba tinokutende nevasi vakatambanudza maoko avo Jehovah. Baba chikumbirirai vakatapudzwa. Mwedzere Baba nekusokore nyota nefitimi Jehovah. Munowedzera Baba tinokutendai Baba you are the provider mazvita changamire nezvira tichaita Baba mazvita changamire in Jesus name I pray amen.